Imafana imi. Mudadoni size akafamba panapa. Nasemuswafo panapa. Kofa rendi yangu afana. Unofunda kama kembeni kuti mugare mahara ere afana panapa. Imafana imi. Kwewe giraffe. Taura tinzeka. Zokufamba seya. Soko. Nini. Ndisineka challenge mbichana. Zvakaitika manje zoti ndakatamba ticket ranguka. Saka ne mistake ndakabva ndatamba imwe team ichatamba musi wa 9 manje. Ne mistake andakuzoona manje. Saka ndoenda tomirira pa ticket rangu yo. Aya ngopedza ndobva ndatongokusweya isoko. Iyo mfana mandepo. Haufare ndi yangu panapa. Soko maswera sei? Andisani naswera ndichiri mu process. Ukashaya mari mangwana, urikurawo pasi, urikubuda, ndokukanda chimetress chako chacha panze. Mai makabudisa metress yangu panze. Nemda ndinyarire kupi. Metress yangu ibva yabuda mapete nemakonzo pamberi pevanhu here. Inini manje zvirikuitika ndezvokudaiso. Mari yangu iri mu account, iri mubet man. Saka ndachikumbira hotspot ye-Wi-Fi yenyu. Kana kuti tongoshandisa laptop yenyu kuti ndikwanise kutamba mari yacho ndoispina ibude izvezvi. 2 minutes chete. Munenge makutonakirwa ndakutokupai mari yenyu erenda. Ndoda ngotamba chindege chavheta. Faster. Ufati ndingateerera tunyatwa ndichakubhetere vamandevo. No. Kana musina mari, muri kubuda mangwana chaiye. Okay, haisi nyaya. Wi-Fi yakazara pana, mira tikuise pa Wi-Fi, utambe. Dauti utambe pa laptop afu, tuone mari yacho chiboda. Ko noisy, zvinoreve, kuri mfee. Inoreve noisy yo. Soko, chindege chadonha. Ndichikuti agenere. Yowe. Jaga mari, eh. Jaga mari, eh. Live for money, eh. Live for money, eh. Muga jage man, Buddha jage man, Jema jage man, Sika jage man, Muga jage man.